ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera mambo mutasa zvese ndezvichokwadi ndikanyeba kubatwa nemunhu chabatwa mwari ndibatsirawo akatiza ava ndowarudzira kwaavo ndovabaya nemotokari na February ndikwati nachimamba vamwa muri muna February tiri kubasa kumakumba ndakatambira foni kubva kune mukadzi akabuda kumba kuenda kuendesa mwana kwana mai wacho. Saka waendesa mwana ndakati munokasika kuti kudzoka ini zvandikuenda kubasa unofanira kudzoka pamba panobasira munhu kanza pakanaka ndakubasa richimangwana mukadzi akabvapo noti ndichauya ndichauya kuswera mangwana ndati pakanaka asi mudini mukasike kuuya kumba kanza horai dzadza kuenda kumasikati mukadzi akazofona kuti handichaendi kumba asi ndakumboenda kwamutara ndakumboenda kukote mwana wasisi wangu. Saka ndikabva ikoko ndozodini ndozopfuura nekubasa kwenyu ndotora password bwe ndakati ndine password dzandinadzo dzanofanana nadzo kumba. Saka masikati yayo akafona shuwa bva ndaenda parodi pandasvika ndichisvika chekutanga akatanga kundipopotera kuti imimi mune mukadzi wamuri kugara naye kumakomba uko amuri kupa mari yese amunoshanda ndo amuri kudii amuri kupa. Vatatanga kunesana parodhi paya ndikati aiwa nyaya iyo vaitaura parodhi ndichaya kupi kumba zvanzi munodi munouya kumba tipanyaya ndikati kana wambozwa ani kuti ndine mukadzi wandiri kugara naye kumakomba zvanzi hatifudzi mombe nemazita vandati it's okay ndobva ndadzokera kubasa kwangu ndobva ndasvika ndataurirwa komana kuti kumba vangu hakunomira mushe. Saka anytime ndokwanisa kudini kuenda hangu kumba akomana kuti shingira tapedza ozodini hako ozoenda kugadzisana nemukadzi pandagara. Saka inini pfungwa yakauya ndikati but nyaya iyi ingabuda nayo ndobva ndataurira munhu andaishandira ndiye Samapara. Samapara ndonyaya iri kuitika kuno mukadzi wangu asvika pabasa tikanetsanetsa. Saka ini kufunga kuti ndinoenda ndipogadzirise nani nemukadzi wangu. Iye ndo paakasvikawo mumashure memota yakadzika mukadzi wangu obva adzika mune imwe mota ndobva unganetsika nenyaya iyi ndichaigadzirisa iyoenda kubasa ndikati nezvazviri kuita zvakadai so zvikanzi ayo ndinoidii ndoigadzisa saka neyo zviri kunetsa ndotore bhegi rako ende kumba. Ndikati ndatogumira ndatodzoka kubasa ndobva ndagadzira pambo yandandichigadzira ndapedzisa ndataurira sekuru andoti sekuru ataishanda naye but sekuru ini time ndokumbira dhora ndauda kumboenda kumba pane zvandoda kuona zvinomira zvakanaka alright noti unoenda singwa dzati pere ndikati ndinoenda sinchaenda hangu kuma9 kana ma8 hanza it's okay. Ndobva ndatopedza zvandanichiita ndobva ndaenda pamataksho handina kumbooneka uko pabasa ndakabva ndatoti parodi ndobva ndaenda kumba ndasvika past 8 ndobva ndasvika pamba ndatosvika madzimai wangu akarara ndatopinda mba ndati masiyewo chikafu zvanzi mune chikafu chiri kukicheni munotarisa kuti munoti chichiuziya ndikati aureva ndatodya sadza ndaenda kuno kugeza. Ndiri mukugeza kudaro ndatopedza ndanga ndakadzima light ndatopedza kutodira ndobva ndabuda panze ndikuona chinhu chakachena pavharanda munhu rechi ndopana ndabatsa tochi pahuma ndobva ndaona Samapara wari pavharanda wakamira ipapo mapasti 9 ndobva ndasvika madi kanzi bo ndatirega ndoendiona kuti vanhu muri uwirirana here hamusi kukana here pamba. Ndikati alright pakati pakana isati sukara masvika tusukara kanzi alright ndakwenda kupi kumba. Asi iye patakapedza nyanga atungamira kare kumberi asi nani wakumudza kuti ndakwenda kumba sezvo anga riri munhu andanichishandira. Ndikati arigendeni aratopinda marati amadzimai pane munhu ndiri kugeza pane munhu anga ari panzapa ndiani ndiSamapara kanzi anga ari kudei nguva dzino. Ndikati handiziwo vatatorara ndobva tafumirira mangwana tasvera avo Samapara wakabva wazouya obva vachinditi iwewe tipe tizonyaya dzauri kufamba uchitaura kuti inini ndiri kudana nemukadzi wako wakati tikasangana uchatonditemewo saka ndati ndiwe ndizwisise kuti ndiri kudana nemukadzi wako wakuti kudii. Ndikati inini handina masoko handiri kuziva asi mimi ndii mungatotaura nokuti ndimaya nesoko renyu pana
zvikanzi inini manje zvandoda kutaura nezvekuti mukadzi wako uyo handidana naye asi kada kuti ndiite zvekuti ndidane naye ndichatodanana naye. Ndikati it's okay. Hayatopera ndikati pamwe nyaya yadini yapera. Saka musi wa 25 adzimai wakati da kuendesa mwana kumba. Ndikati kuendesa mwana kumba. Nguva dzacho dzamundotaura mungotanga nekuti vhukumwa amasikati kwanzi inini ndikuziva zvandichadi mafambiro andichaita nekuti kwedu mota dzinonesa kwanzi andikuziva mafambiro andichadi handichaita. Pasina chinguva akati ndiri kuende kushopu kwavo kuti ndikokwerete mari kune mukadzi wavo. Obva atodzoka achimhanya zvikanzi ndafonere mudhudhudhu uda kuyo nditambira nhamba dzacho wadzionepe zvikanzi ndafonera shamwe renyu ndiandipana afonerani mukomana mudhudhudhu anitambire ndikati mari achona here zvikanzi ndozona pulani ndambere. Mudhudhudhu uyu shuwa wakasvika bva atotore mabhegi ake mamonaki ndobva ndasvika pam ini ndinatanga kutakura monaki bva ndaende pamudhudhudhu zvikanzi ko iwewe zvauya nezvinhu izvi mukadzi wacho aripi ndiwo andifonerere. Ndikati ndisindafona zvanzi pane munhu ane nhamba dzinopera na 77 dzinopera na 77 ndiye afona achiti ende nditorero munhu pakati saka ndawasana ndikuti pamwe ndiwe ndikuda kamari kacho ndiwedzere fiyo ndisati ndasvika kurondi. Ndikati mari handina basa saka iye ndiye ari kuziva chi munhu ada kubhadhara. Obva atoya bvakwira pamudhudhudhu paya obva adini bati mari dokupira mberi munhu acho ari kumberi pawakachienda obva wachikwira munhu nemwana nemabhegi pawaendapo handina kuziva kuti wakazonobhadharirwa kupi pawaenda. Musi wa 28 obva wadzoka apo wakabuda kuti musi wa 28 bva wadzoka. Wasati wadzoka ndakafona kumba kuti vanhu vari sei zvanzi vanhu wakarasa foni wari pamudhudhudhu saka hausi kubatikana isusu tiri kumunda munozofona masikati muzotaura ndikati pakanaka ii ndobva ndazofona zvikanzi ndiri kuya mangwana kutora musi wa 28 wacho. Ndikati alright mudini mukasike kuya da kubuda ndekuende kubasa zvanzi alright makiseni aya ndo ndatomuka ndaita mabasa angu semazuva ese zvekumapasi 7 ndafona futi kumboti munhu uye azosimukaita zvikanzi wasosimuka makiseni zvekuti kuri kusvika wadini wasvika ndagarira 2 3 hakuna munhu kumapasi 4 munhu bvaasvika. Ndikati mukubveri zvikanzi ndasodzikisiwa kumanikabhechi ndafamba netsoka saka ndati ndandofamba ndichizorora ndosaka ndanonoka kusvika. Ndikati it's okay. Ndikati hino foni zvamuti foni yakadonha foni yaminayo iyi maionepi zvanzi ndatengerwa namai wangu mai wangu anditengere foni zoti foni yako yakadonha nelaini racho zvese. Ndikati it's okay zvakanaka. Ndagara pamba paya vatarara mangwana acho pandabata foni ndati foni shuwa ikadi ndatengerwa munhu mai acho anga andikumbira mari yemalebha ekumunda. Pandachienda kumameseji pandaona line rakanyonzi D8 nemapara got a new line ID nechichi zviri padzasi. Pandachidaidza mai mudzimai iwe ko tipetizwa kuti line wakatengerwa namai zvakakubuda kuti tine mapara zvabva kupi vatodini unza kuno kufoni yako handati aiwa ndikupi foni ndakuti iwe udi unditaurire zvikanzi ifoni ndatengerwa nasamapara ndati ndiri kubva kumba ndasangana kumanika bridge obva wandimanikidza kuti handei kutauni ndikutengere foni tobva taenda kutauni bva wanditengera foni ndofonera apa. Ndikati manje ungatengerwa foni pakuti chikudii nasamapara ende ini ndaishanda nawo ndichidaiswa anombobvira ndambotengerwa kana foni kana kuti ndaitoshaya foni zvikanzi ndo ndatengerwa chifoni. Ndikati panyaya yechi zvikanzi ameni kuti wanditengera panyaya yechi. Pandatobuda pandaende kumashopu ndiri kusvika kumashopu ndatotenga matokeni angu ndokutanga kutamba simuka zvikanzi iwe tipetizve ine vanhu vepamashopu anonzi maitu tipetizve iwewe mukadzi wako zvaaroese munhu aroesa munhu panyaya yei zvikanzi mukadzi wako akudanana nasamapara saka mai uyu wabata maudhiyo mukadzi wasamapara wabata maudhiyo awaitaura kuti ngatisangane pakati mudhudhudhu yako kutora tozodii saka mwana asviko ari kuplay maudhiyo samapara wakushinirana nemwana mai kwakuda kubata ndopakurwisana namai obva arova mukadzi wacho gumbo ndobva ratsemuka bhawadini obva aina handina chandiri kuziva ini pandachibatanidza nenyaya yefoni iri kumbo ndikati saka nyaya iyi itoriti pachena ndati it's okay ini handina zvandirudi zvandiri kuziva kana iri nyaya tichaizwa kumberi ndobva ndatodzoka kumba ndikati adzimai angu ndizvo zvikanzi
maita shero wakatondifonera zuri kuti unondiparadzira musha wangu. Ndikati saka vakufona vakuti iwe uri kuti ndasamapara mudanani foni kuti wakatengerwa apa kuri kubuda mashoko ekuti wandikwadzisa. Zvikanzi handidi pandatombonyarara nyaya ngatamboti pamwe yacho ndaende kumashoko ndoti nyaya ndii kuti ndikaitaura ndendinyara ndandasvika kumashoko asamapara bhandidaidza. Zvikanzi uya pano ndaenda ndikati pamwe munhu anechi before asati andaidza kumashoko akauya kumba obva anditsvaka ndandisipo ndati paparuraiwa imomo panesi asvika bhati ndati ndiwe ndizwe nyaya idzi dzakaitika izvi zvakanaka. Ndikati handina chandinotaura asi inini chinonesa ndikuti makatengera mukadzi wangu foni. Kanzi ndakamutengera foni nekuti angandikumbira kuti nditengere foni. Ndikati inini wani ndakatara naye ndikati ndomutengera foni. Kanzi ando zvaanganditaura akatoti nditengere foni nelaini renyu racho ndikasa chitupa chenu. Ndikati pakanaka. Patazosvika kumashoko ndopakandidana. Zvikanzi naye iwewe wakauya kumaini kwandakasiya kwandandichishanda kwai pamaini pangu ukauya ukaita zvemishonga pamaini pangu zvemaspiritual pamaini pangu. Ndikati inini. Zvikanzi ndiwe wakauya pachi pamaini pangu. Ndikati nyangwe maini yenyu yacho nyowani yamuti mutuchera handisi kuiziva paitori. Ini ndakagumisira maini yekudhara yandakangosiya mungori ndo yandinoziva. Zvikanzi ndo zvandikutaura iwo vakadini. Vakatobvapo ndatoti munhu ada kuti tinesane vakatosiyana nazvo. Pandasvika kumba ndagara ndati ngende nenyaya yangu kwani pasabhuku ndo nyaya iripo iyi. Mukomana akadai so asi nyaya iripo ndeyekuti wakunditiretena kuti ndakaende kushanjire maini yake. Maini yake handizipa ini. Sabhuku akati nyaya yako ndadini ndaizwa asi kuti ndikudaidzei ndigare nemi pasi hazviti nekuti inini naye tine ukama. Saka nyaya yako haiti kuti tigare padare tidaidze vhidhiyo tikwanise kudii kugara padare. Ndikati saka ndoita sei ndibatsire. Zvikanzi iwewe enda kwaJosephat nenyaya yekutaura nyaya yako. Ndokaenda ushuwa ndikasvika pachikoti ini panapa handina mapepa. Enda kwa sabhuku ndorikana unopiwe mapepa ikoko. Ndobva ndafamba ndapiwa mapepa angu ndobva ndadzoka kumba. Kanzi unonopa sabhuku wako. Ndobva ndaendesa samoni wangu nasabhuku. Ndagara kudaro uyu akatumawo shamwari yake yaanotamba nayo nditsikewo wakamutuma kuti watore mukadzi wangu. Shamwari yake ni musikana waishanda pamba pawo waitamba nemudzimai wangu. Ndo wakatuma kuti ubva wasvika pamba wati ndinoti ndimbobude namaisimba dai nemunhu atora kunotambira parodhi patara. Saka ndiritomune ndikati hazviiti pakwadoka. Ini bva ndatopinda mumba ndatanga amugona chifu. Mukadzi akabva taimira bhatora bhotso abuda. Ini anozoti mota yanga yakatomira parodhi. Ini pandakazoda kubuda mukadzi bvatopinda mota. Pandakamhanya nerodhi kudimbura kuti ndimise mota yega yaenda 6-7 hakuna munhu. Mapasi 8 ndoni mota yadzoka yapakwa pamashoko. Ndandabuda mushoko ndandinasawira wangu. Ndizwa voisi radzimai wangu vari mumota yakapaka pashoko padhori shoko kudai. Ndizwa voisi radi raamadzimai wangu vari apa asi toti munhu wasodzoka bhozi wanzvenga kupikunga. Ndatogara pano nguva diki ndobva ndaona adzimai waya wakukwira wakanosiwa kumba obva wakwira apa wanga vari kunotora foni wakasvika padhoo ndakakiya makiyanga nikisheni bvaende nekotsemura windo pane chiuyu chekuvhura chibva wapinda bva wanotora foni yanga ine line ndaitochengete umbo wangu bvatora foni yanga iri pachaja ndandakaisa password zvese obva atora foni iya vadini obva waya naye kumashopa. Bvawapinda mota maya bvakupfuurira vaenda kuprimary. Ini ndakangogara ndikati pamwe vanhu vachadini vachauya muno zvekumapasi 9 umwe wakabva wadzoka nemota wasvika bvapinda mushopa. Ini ndandatengawo muriwo ndikati chidzimai chiendai kumba nemuriwo uyu. Adzimai obva atora ini handisi kuenda kumba izvo zvese. Handicho nemunhu akataka ari kunhowa fodya. Chii chiri kumboitika? Uyu shamwari wacho uyu aripo wari 3 nemusikana yavo ndowanga wasara 3 wakatodhapa. Ndatoti ini handikwanisi kugara mubvawa nemukadzi kana kuti ndirambe ndiri mukadzi arimo. Iyo chamwe tora muro tiende kumba obva aramba. Ndo ndatosiya muro papaundo ndatobuda ndatoenda kupi kumba. Ndikati zvimwe munhu uchateera sezvo auna ndabuda. Ndakasvika kumba ndikapisa moto ndobva ndaisa tini. Ndagara mota ingauya. Zvekumapasi 11 ndakazoona mota ichibva nekumakangaiwa.
yakuya ndobva ndamutaisa malaitsi ndaona mutendi yobva enda kupaka kumba kweshamwari uyu yobva yadzima malaitsi pandanafanamira hamuna vanhu vakadzika mumota ini ndobva ndasvika pamota paya ndobva ndavhura dho saka pandakavhura dho rekumberi uyu anga achidhaivha mota akabva abuda bhatisa mukadzi wangu bva abuda bhatisa ndobva ndachisara nemusikana wanga akagara kwandakavhurire dho ndobva ndachiti inguva yekuuya kumba iwo ona ndiwauya kotore mukadzi wangu kumba but una nguva dzacho apa makadhakwa ndo zvawatorera mukadzi wangu kazi kuti andinomusunga maoko andinombomusunga maoko kuti tiende tese kana ndamubata kuti tiende tese atongotera pedzerane nemukadzi wako pakanaka ndobva ndaenda kumba ndichiti pamwe munhu uchatera ndakazoona akuya neumwe mukadzi wemaraini anonzi maimhando vati iyo baba simba chii kwehurumisana kwati imimi maiyo muri kuya ngonze inguva dzamuri kuya pamba panapa nemukadzi wangu muchida kunditsora imimi muri kubudawo mumba inguva dzamuri kubuda mumba neuyu mukadzi wangu ari kuya kwakumutsai mubvunze kuti ari kubvepi munguva imeti saka nyaya dzina ndichadzipindiri obva atosiya bhadini obva aenda kumba tasvika pamba mukadzi akazotera obva asvazi ndakurongedza mabhegi angu ndakuenda ndikati unoendepi zvikanzi ndakutoenda zvina ndipote nenyika kuenda kumba kwedu ndikati aiwa handiwo mafambiro acho chimirira kucheri unobuda chi mangwana kwakachena zvikanzi inini nekuti nyaya yangu inini yakwamambo saka inini ndinonyarira pai ndikaende kwamambo kwacho nekadhara kanadana kundonyarire kundotaurira kuna mambo kuti kudii inini ndichitoonani kuti ndiende ipapo anga akatomwira mwe ndikati auendi chimirira kuchena uende mangwana zvikanzi aitsokei ndobva asvibva ndatoti saka muriwo uripi muri wanga asisina foni zvikanzi foni yadoni ndikati saka ndodii ndobva ndatosunganza chilaiti ndobva ndamhanya kumashopu kotenga chingwa 12 o'clock ndo ndatosvikawo ndatengepiwa chingwa changu nemahewo midnight ndakatonokera zvimatatu ndakatonoka 12 wavhuravu ndandikudawo chingwa emergency kasi nenguva dzine dzere ndikati ndo kumba uka kunomira muchina nzavorati ndatopiwa chingwana ndasvika mumba ndakasvika mukadzi abva panga akarapa mbidhi arara paside pedhoo pafloor akangofuga kachari wakanaka iro madii kurarapa akudedera zvanzi ndiri kunzoda kurutsa plus ndiri kunzvanzara ndikati achidini chimwai mahewa ari mukati mekumwa mahewa abva atanga kupopota muri kupopoti aitonga munagaro inini panapa wandifarire chazodano iwewe handikufariri chicho chinoratidza kuti handikufariri panapa zvikanzi nyaya zhinji dzaunongori unongondipomera zvinhu zvekunyepa panapa ndikati aiwa handisi kukunyepera ani unotaura wegere kuti ndakadara nasamapana ndikakubvunza kati ichokwadi ini ndobuda saka rege nditaure chokwadi changu kuti wabuditsa chokwadi saka pakudaro takatanga kunetsana ini pandachitanga kuchibatanidza kuti uyu auya kotora mukadzi wangu ishamwari uyu wanotovhima wese nditsikewo wauya kotora mukadzi wangu kubva pabva mukadzi wakaenda kumafaro akadzoka akubhevha akuchinja akuti zvese zvidati chirongoti tinoenda kwamambo nenyaya yedu akati achitowirirana tichigara zvakanaka vakangobuda achidzoka akubva kwaairana mota anga akutochinja akutopanduka akutanga kutaura zvinhu zvaanga akutaura ini vatanga kuchindituka manje uri rombe zvazvikaingati ndiri rombe pandanyarara saka ipapo takanetsa nekusvika ndakakuba kuita suicide nenyaya idzi nekuti uyu wacho shamwari yake ihama yangu yepadhuze ndaita kuti ndikutaura naye achiedza kundibatsira asi aitora information achienda naye kune uyu zvese zvatironga achienda neinformation kuna uyu pandasvika pakuita suicide tanetsana nemukadzi mumba inini bva ndamwa mushonga kudaro ndandangoti ndazvingorowe zvakadaro nekuti inini ndikaita ndakukushungurudza ende makundione kunga ndisina wabereki sezvangu ndiri one handina wandinotaura nyaya ndobva ndamwaita suicide ndamwa mushonga akazonodaidza uyu wepanext kwedu kuti ndozvaitika kuno zvakatiwirirana manje apa chii chiriitika zvikanzi handizivi ndobva watouya bva waita first aid yakati ndobva ndamhanyiswa kuclinic pachipata bata munhu uyu hachikwanisi kutidi timurapire pana ngaende bodhimutare ndobva ndaenda bodhimutare ndobva ndasvika ndobva ndapiwa mubhedha dokta bvati munhu tora kuona bhodho remushonga rakamwa imini mukadzi wacho chimhanyai kumba munotora bhodho zvazinopasi 7 to 8 ikoko obva amhanya kumba obva anosvika obva anotora bhodhoro riya
asvikonotora bhodhoro haana kudzoka kuchipatara naro akabva adarikira bva atoenda kumba kwavo nebhodhoro yabva anoti izizi dokta bvafamba munhu azoenda taa munhu haana kuti haana kuyasanzora mushonga wacho unoziva zita ravo ndikati ilamuda ndobva wasetesa pamafoni bvawaona sanzora takukutisita isizi vanipa mushonga wakati wanziti apa wanga wandidi taizwa nyaya hombe taizwa saka samapara ndokuti mapara singaipama wangupasa ripedzeri dare garaba iwe usatawagara basa muridzi wemotikari yanga ifamba nemukadzi wamunia muridzi wemota ndeyebatarewa anzi po tarewa because po yafamba mukadzi wangu ndiaiziva ndati yakatransport ndiye transpota muridzi wemota ndipo asi aidhiraivha ndomboni kaoma aidhiraivha mota yapo mboni kaoma shanga haana kuya Alright, vamos. Hero kuya kwaruka. Uruti. Nyaya dzataura mukomana manyepo ndikurambirana nawo Manyepo. Muitise zvaunotaura mabva kuti ndinoskoirapa ndamira pamberi pedera mapomutasa ndamira pamberi pedare ramamu zviisa kuti zvichokwadi ndozvichokwadi ndikayapa chabatwa nemhosva marari mubatsira wangu yauragisi kukanyepa ukanokeza netsvimbo unodonha zvakanaka mukomana womukona ari apa ndingati ndibhuruwa takangowiriranawo tikashandirana saka taibatsirana mune zvakawanda nanhasi tinongobatsirana saka nyaya yake yataura yekuti inini ndodana nemukadzi wake ndifunga ndiyo nyaya ndaona dzimwe dzese dzaangotaurawo kubata ina ndana nemukadzi wake. Alright, it's okay. Wakachengira mukadzi wake foni handina wakachengira mukadzi wake line line ndakatenga zvaitika ndezvekuti uyu mukomana uyu taita business rataita naye kuita business partner hausiri business partner wemukadzi wangu uri business partner wangu womubasa not wemukadzi wangu hausi business partner remubedroom mangu zvibazaisha wangu pane pana ndiwaisvika iwe kupindura ndakamutengera nekuti wauda kusvika uko ndekwako ini svika kwangu ini kwangu ndati wakatengera mukadzi wemunhu line refoni rari rebasa rebasa wanga kusenza nemukadzi wako wanga kushanda nemukadzi wako iye asiparizivo aizviziva basa rei pane zvinhu zvavaenda zvandaihodha ini zvaenda kutengeswa kumba kwemukadzi wake ngati basa rei nekutengesa kutengesa chii yaitengesa focha matson waitengesera ndaipa mukadzi achienda kutengesa kumba kwavo kunori mafoya saka ndaizoenda kutora mari yangu saka ndakamupa laini musi wandakamudeedza waakauya pamudududu angada kutoendesa order ndobva akadonhesa foni vandachitiwo zvadonhesa foni communication yekuti tizotaura zvafamba sei hapasina saka nii ndaakutenga foni nelaini rangu riri rebasa mukadzi wako uyu wangu hapo wangu hapo mati tine imwe shoko unonga atori mushoko unonga atori pabasa mukadzi wangu udo kubasa kwake basa irari kumushapo wemukadzi weuyu unori mafuya saka wakamupa utaende kutengesa fuya uti unoedzoti
inofamba nguva ini ndakambovhura shopu ikoko saka foya inofamba nguva inini kutonga vanonga zvawakambovhura shopu ikoko ukaitengesa mushopu manendia mushandi waitengesa saka sei wakasiya mushandi uita mukadzi ndakazovhara shopu iyi yange ndingati zvazvemukoto zvandoda kuchiita shopu ndakavhara zvemikoto saka kwafunga wakukotorawo mukadzi wemunhu akwete haushandisi mukadzi wemunhu iyoyo basa remukoto mukadzi wacho wemurume wachasingazivi iwo ngaende kutura zvakana kuti nini ndikayakuitira mukadzi wako ere nini usingazivi waizviziva autora ndazozviziva hakundirambira waizviziva zvekuti Alright. Mukadzi wako wake watu wakamutengera line ndizvo wakamutengera line hauna mutengera foni foni yange turi mari ndati wakamutengera line saka iye ati ndadonesa foni shamwari izwa akataura tarisa kuno kushamwari unotipedzera ngoro unotengera munhu foni munhu ari kutaura kuti ndadonedza foni chachiri critical chii kuti utenge foni kana line tuzandibvunza urikutengera munhu line akada kushandisa pipe business basa foni akatenga nemari yake basa basa rani iriana ndangubhadhara iyo iyo unombhadhara mari inini ndaingoti kana ndaendesawo unombhadhara mari mukadzi ndaipa $10 kana order yapera ifoni $10 $10 foni yange nzi zvimambudzi saka ndio pay yake $11 kana order ichinge yapera order yade yapera pawiki ndati wati iwewe wakamupa mari yake basa ranga aita rewiki yacho saka ndosakuti pawiki papa aishandira $11 pawiki $11 pawiki ndo yaipirira muchidudu aidzokera mumana 11 akwete kwete bambo mukadzi wako mukadzi yeyu wawakaemploya alright kwaienda nepoti kwati ndepi kumba kwavo kupi kuhospondem kubva pamapara kuenda kuhospondem aienda transport paakagumisira kuenda akabva paakatanga waenda nemurume wacho waticho zvine zvandisiziva turi saka bhizinesi rakatobhuroka zvakatombomira because ini ndakava ndangotora mari yangu mandabata paakatanga kutaura murume wake ndakava ndangotora mari yangu mandabata wabata mukadzi wako wangu wakaenda kuchechi kuosborn anodzoka sande eaci haana kuita noizi nemukadzi wangu hawana kana kuoneka mukadzi wake handizivi umushaka mukadzi wako wakamboenda munhu akatombouya pamusoro akauya pakanga amboenda obva adzoka dzanza ndauya kuti sori ndikati hauna sori atinoita tozoita sori tabva kuti pachangamiri zikanzi ahoraita ratanga kutogarisana ndikati mbuya wangu wangu asipo pakaitika nyanji wakabva waya ndikati achitaura mbuya zvinhu zvese zvakaitika pana bva achitsanangurira mbuya manyaya yacho yese mbuya vangoti zvakanaka asi mimi muroora munochidini munochitaura chokwadi chenyu kuti mimi murume hazvikwanisi kukugamuchirai kumberi saka pasi musi wechitatu musono uyu akauya neimwe pickup yobva yaenda komusiya kumashopu pickup yakudzoka yakanoona meno pawainda pane maiguru andaitiwo maiguru ukatarirwa ndo akaenda kuita communication naye ndo waitaura naye pafoni ndobva achititaura uyu kuti arongedze mbuya wangu aenda kunetwork ini ndandaenda kwana sekuru wangu ndobva uyobva atutiorongedza anakuya
mukadzi iwe enda kwana tezvaro usvika kana mukadzi ariko utaura na tezvaro kuti mwana yenyarudiwa kupi kudare kunoguswa 26 iwewe mukadzi wako kumira padare panapa kuswa 26 maita rehwa iyeyo tikuda panapa kuswa 26 mukomana yaroho wemota aidheva mota wataura kaomi ndikuda panapa kuswa 26 muridzi wemotikari aidheva nakaomi ndikuda panapa kuswa 26 nambuya pakadzoka mukadzi akataura nemukadzi achitsvaya kumukanzira nechii ndikuda panapa kuswa 26 pane munhu kuti akambotora mukadzi nokuti handii same person shamwari yake tsike shamwari yake akazosara motikari awatiza atipedzerana iwe wakatipedzerana inyaya mukadzi wenyu ndiye handitera musikana uyu akatiza hakuna mamutizwi akaenda kumasha mazidopa wakaenda asi kumusha wake ndepi ndo iko kumasha kunokwaita zvei aishanda kushamwari shamwari yacho ndiko aishanda ndikumuda panapa asi iyeye dhiraivha yeye ndikumuda panapa mazita wese vanhu vese vandataura wese wavo wanyorese mazita ava ndikuwada panapa muswana ndikuwada panapa muswa 26 usamwe mushonga baba iwe unopa mushonga murume mutsvuku akadai Unotochea nyika ine yapere usamwe mushonga unoona wanga nini une wani saka ungokubogo kusiya mwana wako nenyaya yekuti pane munhu aita ubenzi wakadzisi wakawanda kazi wakawanda wasikatoiswa unokona pana wese vinyangwari makamera wese wanaonika murume akanaka dewangatori musvipa zaiti ukadzi wakanga wakasvipa yeloboni woda kuzvura ngelabda da kuzvura nelabda just because pane munhu afunga ngekuofarira kumwe unobvara kana afunga kuenda close that page you continue with life unokomita suicide yei sagumi oda baba uyu unogona kada akadzi idi unotora nemuseredzero wacho but iwe you must remain alive ndicho kuti kana akahurira iwe naiye nyaka kamutu akaita mukadzi wako unohurira futi uri chinji chakamboti ambobvi pauri chii kana iri lavhumani achawana zvoya nemari udarika yake uzi kana anga kunakwa ne$11 per week akaona wakaona $20 per week unoenda anoenda anoona saka hauzvura iri chii munhu akadaro you tried to accommodate that woman wagara naye pasi uchimuaccommodate asana mbona murume anomukana 12 kutora kutengera mukadzi lofu nemaheu kuti ararame iye akadhawisa haumuzivi amupa foyi haumuzivi saka iwo zvitori pano zvopaunga uri makomba mukadzi wako aita zvakawanda zvasingazivi bcause kana wanga usikatozivi kuti mukadzi wako aidhakwa chibva waziva kuti mukadzi wako chidhakwa ndimembonisa tsvaka umwe mukadzi akanaka ndimembonisa uzi mukadzi iye haana kuti ambotanga kudhakwa musiwo kana kuti mafodya musiwo chakanga chamboitika musiwo chakaita kuti avhanakiwe nefodya nekuti asei chii chii chakanga chaitika kuti asvikopamba na 11 akadhakwa arubhema fodya kana anga ari munhu agara asikabhemi fodya nemumadoro ukaona iwo mukadzi anopinda mumba mako iwo na11 uri paumba iwewe iye haapo paumba akadhakwa aine nzara iwe ndo wakutomhanya kuti wakaiswa here pamwe pacho kazoda kutorudziswawo kubatsira utoda kubatsirwa iwe kuti kati chemu kuti mukadzi apinda pana 11 wauya akadhakwa anditi anobhema chii kufodya andika ndionomuterawo mashopu utoyesa kuda kuti mukadzi wangu ari mumotikari iyo onyama tendomba wotomuti mai uye nyama tohika nekumba iwo wotomusiya watakura nyama kuenda kumba vakomana pane munhu here panze avatsvange muvanhu amubatsira arudzi adakaribekani pano hakuna zvakadaro bambo kuti mukadzi wako 11 okuva ari mubhawa
Uyo kana kuti maybe iwe ndo wakamutora uri mbava wakamutora mbava here kuti tsika yauri nditaura yemukadzi uitsika yembava tsika yauri nditaura mukadzi uitsika yembava asi munhu kwaibo mukadzi anozi mbava na 11 nemurume nyama obike umba woti enda nenyama yako iwe wototi turufu nenyama yako uchisiya mukadzi uya futi kupi kutoita basa rekutsvaga motikari kuti iyo wakutoiziya nemalaiti kuti iyo yangu wakweyo yamira iyo yamira iyo kwairi umboenda chii chiri umboitika kwairi kuenda vanhu vari unofara havo wapedza kufara umboya uri fresh up wapedza uri fresh wakudara raundi number 4 wodisapia kuti kuti iyo babana mai wako waripo hiyo. I think you need help from other people. Mubatsiro mukomano wakasimba wakadyiswa zvakaipa iwo wakadyiswa tsvina zvichaitika ndezvekuti chii zvichaitika ndezvekuti uchafa uchaurawa nemunhu wauri kuziva kuti ndiye achakufa ndizvo prevention is better than cure uyu haasi zera rako mafungiro ako neyake uri pasi pake ende akatokumezha akakuisa mubhodhoro kuti haubudi mubhodhoro unobuda mubhodhoro akuda wozwa nomukadzi anoita kareji kuti murume wakarara kumba tofokolo kuri kupinda pa kuti ndinenzara murume woenda konokera reduction mukadzi watonenzara nemaheyo rudo ruriko asi zvinoitika parudo rudo haridi kuti hwani aite rudo rwemachokwadi umwe asina rudo rwemachokwadi ukadaro every time uchaona kuti iwe une rudo rwemachokwadi ndiwe uchagara uri kumhanya kumhanya kwauri kuita neupenyu izvozvi paacharwara ndiwe futi uchamhanya saka upenyu hwako huchava huri kumhanya is better bamboka mvura yembambara inotizwa ichiri chii kana makatotestwa bambo mukazi muri right chibva machira akakoma musazviteerere rufuwa ende ukaona bambo kaitirika noita mukadzi wenyu kanoratidza kuti kuwa kwako pamba iwewe kwakutomushaisa rugare mukadzi wako anotowisha every time dai wagara uri kumakomba chungounza mari iye time yese yaunenge uri kumakomba anenge anopinda mbana tikopera wani only kuti mwana wako hakwanisi kutaura akura sei 2 years mwana yaye hakwanisi kutaura dai mwana yaye akwanisa kutaura aikutaurai zvakawanda mapara anotanga nhasi wakatanga kare pamwe mwana kuzonokutora kuti ushande kumaini kwake kuda kuvhara kuti achengete mwana wake kabisira there is need yekuti uende DNA nemwana yakuone mwana ndewako because behavior yamukadzi wako haisi kuratidza kuti munhu kwaika asi munhu kwaikwaiko ende mapana wati akazonga apa dhopako ari kufunga kuti iwe uri kumaini handizviziva handingangoti iwe wangosara maini azosvika padho saka wasvika padho nanai munhu wake saka ndo nguva dzake dzanosvika izvo wozobuda makuseni nafo kwatinokutuma iwe ndomba kwako ukazvitiresa kumasoro uko kana saka tuma iwe aituma mukadzi wako kufoya amutuma ufoya wobva atera ufoya ukatora pese paituma mukadzi wako ufoya pane pawaitondosangana ende aichamboendesa mwana kana iyo foya racho urinyotengesa foya rakawanda sei makatoni magani because foya uzati makatoni otora $11 makatoni 11 kana uchaona munhu asiri business kana zvitonga zvokutaura you are making sense but you are not making any sense to me because bhero charo refodya retobhako bhero charo retobhako 110 kgs
kana kutengeswa $4 per kg imari bhero $400 bhero re110 kgs is $440 asi uya kuita business yekutengesa Madison rinodarika rebhero kuti usvike pa$440 means unonga watengesa 440 mabrick but 20 pega unonga watengesa 440 ndoska ndikubvunza kuti business racho ikoko kuwanwa ikoko wateka bhemere ike Madison kekuti kakabva funga kuemploya munhu kotengesa 4 yabadzi kufa kuemploya munhu kotengesa 4 yabadzi iwe uri kuona mastora isayo vanhu vanototengesa nemaswiti nemabhatani nemabhoboja nespanera nei kuti ukashaya switi unotengawo machipisi kana unotengawo chikafu chehuku kana unotengawo chinji muondeswa foya raibhadhara kudaro wangotaura kuti Madison ka but pauti Madison iwewe uri mudrug trafficking iwewe uri arutengesa mbanje because relationship nevanhu vanoshanda kufodya nyaya yekuhavhesta fodya is hard labor inorwadza munhu anenge achipiswa ari munhu achikaya achita saka munhu kuti asazwe hiti yanechini kuasipa anobhema mbanje saka uyu vaituma mukadzi kuenda kusupply mbanje is into drug trafficking this guy mukadzi uyu ndumuda pana pamuseu ashanditaura kuti foya yakutengesa ndauti anondirakidze ndikwautengesa foya racho I want you to show me kwa kuti foya racho rakutengesa unombotengesa papi kwaongochimaudha we want those invoices here aripo wanga uri matengepi wangari kwatengepi stela kore tokotenga murodi iye wacho wakotengera murodi ndakudai hatitengi panhu wani tongotenga kapa wakambotenga kahwani wakambotenga kahwani pandumuda munhu hachani wese vanhuda kapa wakambotenga kahwani ndumuda munhu because I want to know mavolumes yaunotenga munhu eparodhi ndokatotengesa cardbooks ndiani you can't tell me kuti ukadzuka kapona zindotengese foya manje kubva kutengesa Madison iyo jaisara ni uko kwese kune mashopu kako akandopakare paya pane shopping center tovatadzika futi ku12 pane shopping center tovatadzika futi ku17 mushopping center takutodzika kwaodzi saka pese paunditaura foya uda kutengesa papi pasina vanhu vasina foya ndipapi tikapota takadai takakwana masunda pane shopping center kapo tikabvapo tikadzika futi pane shopping kunonzi kuchi kunoenda makombe akonzi chimbike kune mashopu saka iwewe pakati apa pasina mashopu pangabva pada foya rakawanda utaro ngepapi uchangamira kudai hakuna vanhu vanoda basa barere wanoziva mari kuti unofoya badzi ndiyo unoda basa people have been watching you for 10 years uchiita zvefoya iwe wachitadza kuodhawo foya racho kuendesa ikogarire kuitira preserve yako badzi iwe ndorusapulai foya badzi bambo musadaro ba mazwa here bambo uye panapa nevanhu vese vandataura ipa ndikuda pana maswa 26 failure to come on andataura iwa anouya panapa ari musimbi ini handikunyepecha kana manga muchimbowacha munombowaona varume chaivo vanozviti varume vanotora mhiko apo dzakachena that's what I do saka vanhiwa wanga wauye panapa bandisa ndashandisa chi I don't need to use force. They should come here when that or not iwewe you are into something illegal. You are into something illegal big time. Urukuraya mtano wangu big time. Ungadonye pagoda zeta kanye but even yangu mkazi wako behavior yake yekuti anokwaza mukadzi asikwanisi kurizina kuti 11 o'clock yangu yakuenda kumba kana kuti 4 o'clock yakuenda kumba baba wari kumba isaini that person is anakari drugged
kwanza kaya chinoavoid ainoavoid karuzivo mpanya Madison Banji Boy beme kwa Banji ndio No, it's okay. If you change Madam Perfect, no, let us say. You want another one we say do what happened. Yes. Mashure menyaye ndakazonu daidzwa naSabhu wachindita mukomana akazouya achiti panyaya akaendesa kwamambo ngai withdraw titaurane totaurana mapayment plan kana achida 500 nobomba 500 tichitaurana Sabhu wacho nena Sabhu wacho ariko dia Sabhu nyazi uri nyazi wacho ndi uya uvinike mkomana ya mkomana wako yakati ndikumba kuti mkomana uyu titaurirane pachiwana nekuti maybe pamwe kunanga aine pakabata pasina kunzwisa zvakanaka ndikati ona nyaya iyi kana yakumberi zvinonesa zvoda kuti muira kozi mangwana inogona kuzofisa ini akati adwa titaura tiri tu ndobva ndadaidza ndobva auya ndikati uri chizwa sezvekutaura umwe wako arikuti ngatimbogare pasi titaurirane iwe nyaya yako wakaisa mberi unobvuma here kuti kuti mutaure akati handichadzosimoyo papo ndakatopirika nyaya ndikati anyway kana zviri zvotsi okay pandatosiyana naye avaitotorana nyaya iyi yekuti uya akautitaura kuti ini ndakahura nemukadzi wako ngatitaurane ngatibhadhare what was the issue because nyaya yaka isazite nyaya yese bhora uyu ini pauda conversation yao aimbonesiwa akaenda kwaSabhuku ndekuti ndizvo sumuka kuti tauro kwaSabhuku kaenda kunokumbira kuti uyu asazouya nyaya yakaipi yaura I'm sorry. Inini ndakaenda kwaSabhuku. Ndakaenda kwaSabhuku ndiri mukumbira kuti nyaya timboonesane kuti sezvaarikutaura hatina kumbobvira tambogara pasi kuonesana kana kubvunzana saka taida kuti tibvunzanewo tichionesanawo naSabhuku naiyo zvaarikutaura zvingazvinge zvemanyepo zvinge zvechokwadi kuti Sabhuku ndo nyaya ipanapo kana Sabhuku aona zvisi kuita zvechokwadi zvacho wakoda udini kuzvitaura nezvemanyepo kuzvitaura zvechokwadi zvacho wangoda udini nezvechokwadi inini sasawira wangu pano zvechokwadi zvandikuti hazvisi zvekuti ndakamutadzira zvaiitika chokwadi chautaura kuti pabaine manyepo nechokwadi handizvo tati pachokwadi iri manyepo ngatisiyani nawo tati pachokwadi iwewe pane zvakataura chokwadi ndechipi pane zvakataura chokwadi pane zvaakataura chaataura chekuti inini ndakasvika kumba kwake na9 chekutanga chimwe chokwadi futi ndofunga ndicho ichocho chandanyaba chelaini ichokwadi handitangosvitaura iri pano no it's okay baba isusu zvazvazosaitaura tatiwo wangotaura ka kuti iwewe chokwadi chamafanira kuti muonesane kwaSabhuku iwani chekuti wakasvika zvisho kumba kwake na9 fine asi mudare munomu nyaya yamudare munomu handi yekuti wakasvika kumba kwake na9 handiti nyaya iripo ndeyekuti wakadanana nechii saka which means kuti zvamamukuendera kwaSabhuku zvazvisingamisi dare rino ngo zviri kudare kunoku zvazvo zvekuti wakadanana nechii ndimukadzi you can as well go futi kwaSabhuku mongotaura nenyaya kuti wakakanganisa kusvika kumba kwake na9 is still okay asi izvozvo hazvibvisi nyaya yekunoku kudare kunoku handizvo bambo saka bambo mukadzi wenyu ngewenyu ndomuda pana ndazwa pataura nyaya yekuti mukadzi akatokwara pamakamuchaya nenyaya yakatsemuka kana akatsemuka it means that mukadzi unofanira kunge atori muplasta ari muplasta here akaiswa plasta
that tinoisha tozvida because irecord iyo yekuti we want to know the cause that injury. And then kana taona the cause of that injury isusu takuzopedzisa takuinvolva nemapurisa because iyoyo igbh grievous bodily harm. Kana yato gbh it then becomes a criminal issue. Yakutoda mapurisa doctor wotora chi andikana akatoiswa plaster it means pautora doctor's report kutaura the degree yeinjury kugumbo. Kana muti gumbo rakakreka nechii zvese izvozvo zvese doctor ndiye achadi report iyo yadoctor ichaditaura. And after zvadaro isu tozoda kuzoziva kuti wanga umborikitirei mudzimai wechitaura ega kuti ndakarikitirwa nyaya yakati neyakati. From there nyaya yobva yadi yobva yapera. Andizvere baba ngatisanganiswa 26 sabhuku musasari 26 ndikudai baba Aramba warofu. Ande